Right, muri Zimbabwe hazvina kumira mushe. Rekedza titange nezvinhu zviri kuitika kwekwe right now. This is the situation yandiri kuona panapa iri kutotemesa musoro, zvinhu zvinovhundutsa but hatina zvatingazviita. Now umwe ari kubuda panapa achitaura achiti I was passing through Redcliffe Turnoff close to this new hotel yemachina inonzi Zhongjing International Hotel. I was touched. I was refueling pa Rock Dog service station. Then pakasvika a group of young people who were all aged 17 to 24 years old. It was a mixed group with young men and women. I had to ask kuti muri kubvepi at this time, as it was around 2 a.m. in the morning. Zvikanzi tiri kubva kubasa pa Zhongjing International Hotel, and I asked kuti ko mukuendepi? Zvikanzi kumba. I then asked kuti munogarepi? Vamwe vakati Rutendo, vamwe vakati Simbi Park and Redcliffe. Apa it was 2 a.m. and they needed back by 6 a.m. transport to go from work havasi kupiwa. Apa pane sango, vana vari kufambiswa usiku ivavo havapiwi transport, ko vakapondwa. Please, may you expose this inhuman behavior. Ndo zvinhu zviri kuitika kukwekwe, vanhu vari kubatwa zvisina kumira mushe. This is not right. Anyway, amana ngatudza nechokwadi. Zimbabwe is our country. Saka kana takubvumidza muchina kuti anobva kunyika kwake kusvika achimistreata vanhu this way, takuda kumbonyatsoedza kuita sei baba? For the why now? Unorilisa munhu 2 a.m. ofamba netsoka ndomba kwake na 6 a.m. audio arara nguva hii. Alright, since iri hotel zvina nomungodzo kuti henyu makugara ipapo, unosati inini zvimwe zvandotoona amana ma hours enyu working hours enyu since akawanda takukupai ma rooms ekuti munongo share na boys umo girls umo zvovharana zvakadaro. That way tinombo try kumbonzwisisa, tinozozwa kuti tiri kuda kuita sei kunetsana nenyaya 1 kuti unononoka kurilisa vanhu babasa pacho 2 a.m. I think something must be done. Panofana kuenda kunorowa ma investigations asina kana kutombovhunduka kana kutombotya. Zvinhu zvakadai so izvo zvakaitika, especially mu South Africa muno. Hakuna one kana anyone anosara anosiyiwa panyaya iyoyi. Munhu wese anobatwa achibvunzwa kuti uri kuita sei papa nevanhu. Indatovhunduka inozini handisati ndakamboona zvinhu zvakadai so izvi. This is nonsense, honestly. This is absolutely nonsense. Ende zvinofana kupera, because hatingatomboti tini kwatakananga kana zvinhu zvichidai so vana vachitreatwa this way, kutreatwa kunge trash. Anyways, handisida kunyanyopedza nguva ndichiramba ndichingoexplaina because dzimwe nyaya dziri too emotional zvinokwanisa kukanganisa vamwe vedu tozoti muri vanhu vane hashawo, like inini kwaona ndatobatikana what more imimi inotozokubata imo handiti. Saka regedze timboisira pana mukoma kulende. Inini hangu handisapoti hangu zvakana, ndongoteerera hangu nhau dzenyu munanga muchitaura muchiita sei, dzimwe dzinotaurwa nevamwe vemasocial media. Mnangagwa hakusi kuti hapana chaanoziya. Mnangagwa une chaanoziya nenyaya yekuti ndiye akafoma handiti Cape 3. Saka atori nechekuita neCape 3 iyoyo, ende makumubvunza anda senga akadi akazungaira. Saka hakusi kukura basi, isi pfungwa dzokukura dza, hakusi kuti kanzi munhu akakura kusvika pakudaro haachazivi chaanoita. Uko kunyeberwa uko vataurire vese vari kutaura nyaya dzaMnangagwa kuti kwanzi Mnangagwa haachazivi zvekuita. Ari kutozviziva. Ko chigona kumhorosana naChivhayo anomuziya sei? Ko chigona kumhorosana naTagwire anomuziya sei? Saka andoziva zvaanoita munhu. Saka akubvunzwa kudare kune vamwe ma-all veterans. Anoti kudini, anoita senge akazungaira, senge asingazivi chinhu. Kuda kupatisa pfungwa dzevanhu. Kupatisa pfungwa dzevanhu. Ndotaura chindau ina handitauri chishona baini. Iyo unotaura daro Kulendi mwana wake Shoni ndiye mukuru wemasaiwo, ndiye ari kumugadha mwana wake Shoni. Mwana wake Shoni ndiye ari kumugadha. Akaziya sei kuti agadhiwe ndiShoni. Saka
hazvirevi chinhu zvaanotaura izvi. Zvemunotaura izvo mumasocial media tinomuteerazve tichimuzwa, asi munhu akura kusvika pa80 something years hakusi kuti haachazivi zvekuita, atone pfungwa dzakaperera zvakanakisa zvokutoti iye ndiye arikungopusha vana Chivhayo, vana Tagwirei, vana Tungwarara, varingopusha kumberi kuti endai munoti zvakati. Ana Nhingiriki anonzi anenge akabenza kanonzi kwai katemba muliso kacheka kako, vanonga vachipusha kuti endai munoti zvakati, endai munogofa nhingi zvakati, endai munogofa nhingi zvakati. Uno ndiye anonga achitopa manhingiri mainstruction ese enhingiriki eintelligent ese, because unoziya Murakashe kubva kutanga, Muurai kubva kuna Robert Mugabe, kubva kuna na Josiah Tongogara, kubva kuna na nhingiri vanonzi anani vamwe vacho ana Herbert Chitepo. Anotoziya nhingiriki mainstruction ese ekuuraya. Saka ndiye ari kudzidzisa zvigananda izvi, ari kuzvidzidzisa kuti itai so, zvinoitwa so. Saka manje zamai kuudza vamwe vese ma-FM esa kuti varume, chete kungoti hako munotya zvenyu kukidnapiwa, because vanokidnapa vanhu iva vanouraya. MuJubilee munomu mudhuze muno vanotouraya. Vakasvika kuAmerica, vanhu vakasvika kuAmerica vechisvika ido ndovharisa nhingiriki yekuAmerica, kwazoti muno muAfrica munomu vanongokunyepera chimwe chinyaya ouya kuzokukidnapa munomu. Mabhinya anonyatsotoziva zvakanakisa, hapana chakuzi kwanzi Mnangagwa hapasina zvaanoziva kwanzi anopenga anodini. Kune mapiritsi ekuti munhu adzokere mupfungwa kana anga wakupenga kana kechinga achii, asi unotoziva zvaatori. Why akagona kusumuka kuenda kunhingiriki, kuenda kuGhana uko kundoinvita president wekuGhana kuti by next year 2026 2027 ari kucelebrate nhingiriki yake yekuti ari kuita munhu mutapa kingdom. Saka munhu asiri kuziva zvaari kuita, muchiti kwanzi kana nemofunga izvenyu muri vanhu vanofunga chaicho. Baba venyu kana kuti madhara kumusha kwako vane ma80 something years havana pfungwa dzekufunga here. Munhu anonge apererwa nemunhu anonge akaita senge sana Mwazha vaya vanga vane ma100 and something years, Mnangagwa achiri mudiki pakufunga zvinhu izvi. Anombosiyana distance nana Chiyongo aya zvokuti angatadza kufunga. Apa itsotsi guru chairo. Handina handida kupindura zvangu zvepolitisi, asi ndiri kuteerera nyaya dzenyu. Ndinozama kumugadzisa kuti musati Mnangagwa achafunge apererwa nepfungwa. Haana kupererwa nepfungwa ba. Tikada taakunyeberana, icho chinonga chachiHarare icho. ChiHarare chinodaro, isusu kwedu isusu kumaNicaland munhu akure zvakadaro hatiti kwanzi apererwa ba. ChiHarare ndo chinonga chakati mudhara haachafunge pachiruzi iye echiita mesi dzakadai dzese idzi.